pasi kana kaneni makristu uri muziedzo She doesn't want to indulge in relationships until Ave Kushanda, there is no problem. I am asking because there is a belief here, Kuti, it's not your belief. Saka, don't defend beliefs that do not belong to you. Now, uyu otizo, zvinoita here kudanana nemusikana ane master's degree? Yes, zvinoita. Asi iwewe unenge uri builder oro makaita love yacho inenge hanzi kana mazodaro love yacho inenge ichifire here esino fire as long as you continuously know kuti uri builder uyu ane nyengerekere ayo. Haikona kuzofunga kuti makafanana makangofanana before the cross anditika Why is it
nyaya dzemarriage dzinofeila because kunonzi musikana haana peni pese pese. Blame iri kupiwa musikana, asi at some point vakomana vacho ndivo vamwe vacho vatova vasina peni yekunyoresa. Iyi ndichaibata manje manje iyi. Handida ndakuudzai kudhara yekushaya maball point ndinoningira. Elder ndine musikana wandaidanana naye zvakanaka uye anoyemurika, saka takazonetsana ndikabva ndamubhowa nekuisa picture rabhesti wangu pastatus. Akabva uyu mukomana ari kutaura handiti ndozvandiri zviripo handitika akabva atsamwa, akabva andiramba kechi2 handitika. Muri kuramba nakanganiko panhikirekere apa handisingazonzwisa kakechi2. Alright, munoziva inonzi stranger than fiction. Maybe gandienderere mberi pamwe nichabata nyaya yangu. Takaita nguva inenge gore tikarambana, akanditsamwira zvakare, saka iye zvino ari kuratidza mainterest ekuti ave kundida zvekare, iniwo ndichiri kumuda. Ndodii? Haasi kuda kuita revenge here or else akapinda akandiona selast option. Yaiwo unoratidza kuti chirwere chako hachife chakarapika, pamusana pekuti the honest truth ndeyekuti izvo uri someone achanetsa pamberi. Dei ndirini iwewe ndatsvaga umwe wandichanetsa asingazive manetsero angu, but in terms yekuti iwewe you feel insecure zviripo, saka relationship ichakunetsa kumanager, dei masiyana nayo. Ende maumbwa akadaro haawanzoda kuvanhu vari kucollege. Hanzi ndine musikana wandiri kunyeya, wandiri kupimba. She is my good friend. She has good principles. Izvo wakuti atine nazvo. I can imagine tiri mumarriage izvi zvazvako. Hanzi problem is haana kundinakira. Rega ndidzokere kwawatangira, ndine musikana wandiri kupimba. Yafa yanditika ndoda kuti kana mune zvimwe zvirwere zvinogona kunge zvichibva zviri hereditary kana kuti chii, vabereki vazvizive murapiswe pane nguva. Hanzi sex before marriage, is it a sin? If I slept with 2 girls who were virgins, am I supposed to marry one of them, or 2 of them, or neither of the 2? All right, iwe ndichakubatsira. Hava pana dzimwe dzamuri kutsikisa soka ndedzekuti rinodzi kana pane nonzi drama ndo ramuri kuita. Hanzi, is it part of an equal yoking, a vegetarian and a non-vegetarian? Yes, it is. Concerning music, should we listen to music that glorifies God? What about music that talks about the life situations of the people? Chandoda ngokudzai panyaya dzemusic ndechekuti music yese zvainoita ine impact on someone. So by the end of the day, if it impacts you zvekuti unomva yakuendesa kudenga, ramba uchiteerera. But if it impacts you zvekuti unoramba uri wepano pasi, mira kuteerera. The barometer is with you. Do the measuring. Is it possible for true Adventist youth who fear and obey God's principle to be incompatible? Yes, it is possible. Elder, what do you say pa issue yekuti mukomana anoshaya time yekuti tionane
He is always busy. Even during weekends, he is just saying, be patient. Uri kudanana wega. Ndoita sei nemukomana anoenda achidzoka because kune kwekudzoka. Hakuna munhu anodzoka pasina kwekudzoka. Ichingoripo ndeyekuti izvo hanzi kana mweya yetsvina ikabuda pamunhu ikatendera ikadzoka ikaona kuti hapana ari kugara inouya neimwe 7 yainenge yatora kwairi kuita. Saka zvingoripo ndezvekuti izvo vari kuwana imba yakatsvairwa kuchidzokeka. Hanzi I am struggling kubuda mumurelationship because paanodzoka pacho anenge achiita sekuti he is more serious. Iwe isati tikushingisana nevanhu mukurwara kwavo. You know kuti it's a problem, you know it is not working, you know it will never work. Saka usauye panapa kuti tikushingise mubhazi risina diesel. Hapana kwamuri kuenda, hapana kwamuri kuenda. It's only that you are too desperate to have someone in your life and it's a make-believe situation. All I want to tell you ndeyekuti izvo, if you have better things to do, better start doing those things now. This thing is going to get you nowhere. Finish and clack. Ndinganzi ndiri kudanana nemunhu asiri mechua here kana ndichifambidzana nemunhu anofarira makatuni. Right? Uyo ari kuti izvo. Uyo ari kuti izvo. Panhau yeumhandara. Does it make sense kupa munhu ane criminal record? Alright, ndoisa apa ndichadila nawo. If virginity isn't a matter of importance, may you explain Deuteronomy 22 verse 20 to 21, which says that a girl without her virginity is what? Hands is worthy of death. Ada utengwa nematombo. Saka iwe uda uvataka here, uda kuita sei? Hani maivo akazara panze apa. Ingoita katone zvekutaurwa nevhesi, unozoda pati yevhesi wosiya imwe pati yevhesi sei. Kana muchida kudaro chingotaka ikazvipere. How do you know she is in Christ and not a sheep in hanze what a wolf in sheep's clothing? Ndaisa apo timba tangovhara nayo. Is it important kuona kuti musikana wako achinge achizodawo here kana dzako? Hanzi is it important kuona kuti musikana wako achazodawo here hama dzako mave mumarriage during dating period? If yes, how can you achieve this? What is the right age difference for a successful marriage? Yeah, it is important kuti uone kuti achanoraramika nevamwe here zvakanaka. Ende maonera unozviita unoona mararamiro anoita nehama dzake, especially dzisingadiwe namai vake. What is meant by braiding hair? Plaiting natural hair without extension, is it wrong? Uyu mubvunzo ndichaubata ndichikupai dzangu pfungwa panyaya iyoyo. Tinonzi tidanane nevakomana vemuchechi, but vakomana vemuchechi vari kutora vasikana vekunze, vasikana vemuchechi varimo, so vasikana vakuendawo kunotsvaga kunze. Zvinogadziriswa sei? Hazvigadziriswa, handi mese hamusisipo. Hapasina nyaya iripo. Kana mese maenda hatina magadziriro atinogona kuita. Now, ndakuchida izvi vanangu, ndakuda kuvhara zvamabvunza ndazvinzwa mese manga muripo, asi nditenderei ndivhare. Vanangu, you take it or leave it. MuBible mune inonzi counsel neinonzi doctrine. Sumukai muri two. And listen carefully. MuBible mune inonzi counsel neinonzi doctrine. Issues of doctrine zvakafanana nebaptism, kuchengetwa kwemurayiro yaMwari, zvakanyorwa zviri clear and
it must be followed. But counsel inopiwa kana paitika situation. Inobatsira leadership to make a decision should they encounter a similar situation. Saka we don't take counsel as doctrine. Yafai. Garayi pass. Saka when Paul gives counsel, zvakafanira kuti Paul anoti kune vasina kuroorwa ndinoti itaiseni. It's counsel. It's not doctrine. Should you take that counsel, it's okay. But you cannot use it to judge others who are getting married. Ndataura elder andika. Good. On the issue of virginity, allow me to say, kana pana ane mubvunzo pane zvandinenge ndataura dzisiri nharo unobvunza. Chandisingagone kuaccepta inharo because dzinotisvitsa nowhere. Asi kana dziri nharo dzifreze dziite mubvunzo. Number one, vanangu ndoda kuti muzive ichi, muchibatisise. Adam na Eve vosikwa voisa mugarden reEden, sumukai. Vasikwa vakaiswa mugarden reEden. Bible rinoti vakadya muti uri pakati pemunda. And they discovered that they were naked, vakawanda pamberi paMwari. Is it true? Hanzi chakaita kuti vahwande inyaya yekuti vakaona kuti vakanga vasina kupfeka. Is it true? Is it also true to say pavakasvika ipapo Mwari akaziva kuti no, chaita kuti vahwande, they have identified their condition by the nakedness yakonzeretswa nekuti the glory has departed. So was their problem dress? The problem was not dress. So what was happening was dress was defining a condition. Clear. And the problem was the condition, not the status. Kusonerwa hembe kwaibatsira pa the current status. But it was not a cure for the condition. Inovadzokera kuzove comfortable vasina kusimira idzi pamberi paMwari. So in the process of being, they have been given temporal clothing so that they can cover their nakedness, whilst the real nakedness is being attended to. Do you agree with me? Good. Chisumukai muri tu. Chinodiwa pamusikana ndechaita kuti umandara hubvere kana kuti umandara. I hope you are getting me, and it's a very simple question. There is, to every condition, there is the form and the principle. This also antitika. Without the principle, can virginity then protect a person without principle? Saka ndoda kubvunza kuti chiri kuprotecta chimwe chii? I'm asking a very simple question, I need answers. Chiri kuprotecta chimwe chii? Chiri kuprotecta chimwe chii? Muri kudzokera chiri kuprotecta chimwe chii? That means when someone is principled, anochengetedza umandara. Kuchengetedza umandara hakureva kuti ari principled, asi kuve naho kureva kuti ari principled. Clear? Now here comes the question. Uyo mbaita chivi kana kuti airarama ari kubhawa, ombarara nesu vana Machando, asangana na Jesu. Can Jesus reinstate the principle? So if the principle is there and virginity is not there, what would you marry? So Mwari paanotaura nenyaya virginity,
He is not addressing status. He is addressing condition. He is addressing a principle. Saka paanotaura nyangwe neumhandara hwechechi, haasi kuti chechi haina kurara nemurume. Ari kuti the principle that reflects Christ is seen in her. Saka zvandoda kukuudzai, whether munhu akamborara nemukomana akabva umhandara, if my Christ says he can create her anew, there is no man who walks under the earth who has to question what the Lord has said. If she then is a new creature, she is a new creature. The doctrine yekuti my Lord cannot renew that which was damaged does not belong to the church. It is yours. And we will not take it as gospel. Mwari, kana mwari achenura munhu, akati munhu uyu ndamuchenura to the extent yekuti kudenga anoenda. Koita uyu ane umhandara ari kunzi nedenga, hatidi kukuona kuno, unorora upi? Saka zoreva kuti that which heaven approves, there is no one who should be able to condemn. Asi chiri kuita kuti mukondeme ndechekuti muri kuti Mwari cannot do to others what he did to you. Because iwo wakaregererwa pazvivi zvako. Une umhandara hwawakarasikirwa nawo. Kungave nekuba, kungave nekunyepa, ingave masturbation, kungave kuchita, but there is a level of virginity that you lost. And when you came to Christ, you know he made you whole, but he can only make you whole and no one else. And that is not a true gospel. Kochiuya mubvunzo wekuti hanzi zvinoita here kuemploya munhu saaccountant ane criminal record. I want to tell you, ndeyekuti the record that will be brought to judgment is kept above, not in your relationships. You don't have a right to declare a person guilty nekuti munodanana. That is God's forte and not yours. And hakuna munhu akanzi atore stock yezvinhu zvichabvunzwa munhu naMwari before the heavenly gates. Saka nyaya iyi haizi yenyu. Iwe kana une waunoda, asi uchiti anofanirwa kunge ari mhandara, hazvina kuipa. But hazvireve kuti izvo vasisiri mhandara havasi right. Iwe rora vaunoda, but your condition is not God's condition. Siya idzodzi dzisisiri mhandara dzakaitwa mhandara naJesu kuti dziroorewe neavo vakanga vasiri mhandara vakaitwa mhandara naJesu. Iwewe you are not an adjudicator in this warfare. Ndo nyaya iripo. Vasikana, it is wrong. It is wrong. No repeater. It is very wrong to feel inferior over issues that you dealt with your master. Unless you have not dealt with the master and the principle has not been addressed. You cannot be made a servant nemunhu asina denga. Adango kuendesa ku 2 room yako yoku Glenview. O kutaura kuti munhu anoenda kudenga hakwane mu 2 rooms. It's not a heavenly principle. Pana ane maonero akasiyana here neiwayo. You are not a custodian of zvinhu zvandakapiwa naMwari. Ako matarenda unoaziva, go and trade. Vakapiwa maviri, go and trade. Vakapiwa mashanu, go and trade. The master auditor, the creator of the heavens and earth, ndiye achazo auditor kana nyaya matarenda yakubvunzwa. I am not accountable to a man walking on earth, except your father and your mother. Saka kana uda kuroorwa nekuti hanzi pay back yekuti uri mhandara, that is a stupid narrative. Yafai. Pana ane nharo. Saka musafambe muchitora stock yezvimhandara vevaridzi. Just be ronga rwako. Don't make our daughters feel small.
Before Christ, there are great machines. And in as a father and as an elder, I can say this from authority. Do not make anyone feel small. It's not right. Mazvinzwa vanangu ka. Nharo dzimwe dzenyu dzinouraya mweya. Yafai. Pano vamwe vachati hanzi saka muri kukurudzira vanhu kuti vasaite mhandara. Handisi kupindura mubvunzo iwoyo, ndiri kupindura uri pano. Do not make other people feel inferior in God's church. Pana ane ruoko. Ndiani ane ruoko? Yes, mwana wamai. Famba uye utore mic utaure. Kana kuti unopiwa na elder. Ende kana chibvunza mubvunzo ngatiti gaga uite mubvunzo isaite nyaya. So my question ndeyekuti significance yeumhandara upo musikana zvira kwaari hospital nhasi naMwari ndeyei? Because initially Mwari pawaipa musikana umhandara yairi sign yekuti ari faithful. Because measure yeprinciple ndeyekuti anokwanisa kuchengeta umhandara iwowo. So significance yeumhandara upo musikana zvira nhasi ndeyei? Otherwise dai Mwari wasiri interested nokuti vasikana vanga vari mhandara pavanorohwa vakamira kuvapa umhandara pauzvarwa nhasi. Saka ndomubvunzo wangu yeuta. Mubvunzo wacho ndewekuti chii? Sei Mwari vachiri kupa vasikana umhandara kana ari mhandara neasiri vakafanana? Inzwa wanzwe munin'ina. Number one, hakuna vhesi inotaura kuti izvo significance yekupiwa umhandara yakanga iri yechii. Hatina kuipiwa, takazongoisa interpretation isusu sevanhu. Wapabataka. Saka Mwari anoziva basa reumhandara. Ende anoziva chaakariisira. Ende anoziva kuti hunodiwa hwei. These are salvific issues. You get what I mean? Asi chinoitika mwanangu ndechekudai. Mwari anoregerera nguva dzekusaziva. People make mistakes in life. When they have made mistakes, the Lord renews the person. When the person has been renewed, Mwari anozvinzwisisa. Saka Mwari aifungidzira kuti isusu semakristu we will also learn to accept kuti what God has declared to be right then becomes right. Unfortunately, zviri kunzi naMwari zvagadzirika, isusu sevanhu tiri kuzviramba. Alright, so my last question ndekuti pachazoita munhu mukadzi wangu achazogona kupa vana vangu sound advice. Because ndoti vana vangu vakukura vachiziva kuti umhandara wakakosha. Ofichika namai vacho vasina kuona kukosha kweumhandara because ndavangovatora ndikaona senge chinhu chidiki. Vana vangu vachazopiwa good advice rina mai vakadaro. Mai vako vane madegree mangani? Sei vasina kuita 4? Hauziva ndika. Ungati nemai vangu havana kuona kuti zvakakosha kuenda kuchikoro. Zvanga zvakavakoshera, but the circumstances ravanaro it's enough. Wabata munyati wangu ndo zvakangofanana nei. Ende inini handina kuramba kuti roora munhu ari mhandara, but ndiye zvako nekumba kwako. Hatingaite mhandara nekuti uri kutsvaga mhandara. Isi tunoita mhandara nekuti toda kusangana namudhara wedu tiende kumusha unogara nekusingaperi. Saka iwewe kana uri comfortable nemhandara mumukomana hazvina futi kuipa. Pakanaka ka. Kana uda kuti agodzidzisa vana vako kuti izvo kuti uite mhandara unoita sei zviri right. Kana uchifunga kuti asina kumborumwa nembwa anodzidzisa vanhu kuti izai mbwa zvakangonaka. Hazvina kumboipa ndidika. Yajeka kai. Mwari akuitire zvakanaka. Ane mubvunze mbwa wangu yakuno kuti tisapedze nguva because taakuda kutoenda. Okay, thank you so much. A question is on the issue of virginity, right? It's to know that mambotaura kuti tikameka a mistake, we go with it. Both take a mistake. So ndikabvisa musikana kabviswa virginity, which means kuti ukazoya kwandiri, the Bible says ukarara nematu are married. You get the sense. You are married. Both ukarara nekomana wako ukarara that past relationship, you are married, guys. Une vesi yacho. Yeah, in my mind, but I think everyone knows that. Those people mugaita sex. Hakuna vesi yoyo, inini nisa elder ndakutaura, hakuna yoyo. Alright, we can take it another way.
Then for that past relationship, mukange apa problem indiye kuti chii you have to go with it because you have lost your virginity. Why are you coming? Iwewe uona ka problem iripo kuti une kodzero here yekufamba mu street uchudza vanhu kuti iwe wakasviba. No. Hauna kodzero ka. I think unless vada kuya kumba kwako. Imimi problem yenyu yekupinda church nevanhu vasiri mhandara chii? No, I think I need to clarify my question so that you understand. The thing ndekuti Euda ndikuzama kutaura nechiona kuti iyo Euda mamboti advisor before kuti kana ukadana nemusikana asingapinde chechi handiti iwo ndiwakazvitora ndiwakazvida saka enda nazvo iwewe musikana wakabvisa virginity, why are you munoramba? Ndati problem yako ndeyechii yekuti munhu abviswa umhandara hwake ndokuya kuchechi yaMwari ndokugara. Problem yako iwewe ndeyei? Okay, it's fine. I think ari kugara pacheya yako here aenda neumhandara wako here, problem yacho chii? Okay, I think it's fine. Auya kuchechi yamudhara wake musiko wedenga nepasi akazvigarira muchechi. What is your problem? Okay, I think you make it clear. I think it's fine. I think it's fine. Pakuita kunge kunonzi pane munhu abirwa zvinhu zvake handitika munhu akapiwa dhora rake namudhara, dhora rarasika, iwo runga everyday dhora riri kupi, dhora harizi rako, dhora nderani? Nderemudhara. Nyaya yedhora tichataura nani? Namudhara. Panapa taure dzemadhora, haunanipa dhora rako. Simple and straightforward. Saka problem yenyu nevanhu vasiri mhandara muchechi yaMwari chii? Yafa yanditika chisumukai tivhare. Nyaya yedhora yachanetsa, handozviziva kuti nyaya yedhora yachanetsa, but dhora harizi rako. Pandaa kutaura nemi vanangu ndongokumbira kuti ndoda kuti murangarire chinhu ichi. Pandiri kutaura nemi makamira, vanorwara nemakumbo garai pasi. Ndoda kuverengerai vhesi makamira mugonzwisisa vhesi yandiri kutaura inowanikwa mukati mebhuku raJohn. Handimboiti 3 minutes ndichiita zvinhu izvi, asi nenyasha ndinovimba you are going to bear with me for those 3 minutes ndomba ndapedza. Mukaerenga mukati mebhuku raMatthew chapter 11 rinoti, torai for example kuti uyu muprofita uyu muprofitakadzi, uyu ndiJohn, uyu ndiJesu. Tarisa uko ndakuverenga verse in that context. Verse 11 inoti, for all the prophets and the law prophesied until John. Mapabataka. Saka Bible riri kuti izvo ava vaprofita vese vamunoziva harisi kuti vakafa pakazvarwa John. Riri kuti they prophesied until John. Then zviri kurehwa neBhaibheri ndezvekuti ava vaiti Jesu achauya, asi John aiti auya, because vavese. Saka zvaiitika ndezvekuti they foretold the coming of Christ. He was present when Christ came. So before Christ, it made sense. But during John's time, Jesus was already there. So she did not live in prophecy. She lived in the current relationship. Nekuti Jesu wacho akanga akuuya. Asi vaprofita vakabatsira kuti vanhu vakwanise kuziva kuti Jesu uchauya. John akazoti auya ndo panofera nyaya. Yafakai. Now, ndoda kuti mubate chinhu ichi. Bible riri kuburitsa pachena chinhu ichi. Vanangu, kuti before marriage, you can dream, you can consider zvamunoda kuvaka, consider kwamunoda kurara, consider zvamunoda. Asi ndoda kuti ndikuudzei ndeyekuti chiprofita chese chamunacho chichaperera pamarriage. Because pamarriage you don't live in prophecy, you live in the reality of life. Uku munenge muchiti tichafamba mupaki, uku muchaziva kuti mufaka hamufambiki. Uku munenge muchiti tichageza tose,
uku muchaziva kuti hamukwane mushawa nehasha dziripo. Uku munenge muchiti ticharara tese kasingaperi. Uku uchaona kuti anouya kumba kamwe chete pamwedzi. Uku unenge uchiti izvo anogona kuchengeta nekuti ainditengera ice cream. Uku ucharealize kuti that was a bribe, but that is not his way of life. I want to tell you, all the prophets muziva kuti dzichapera when reality takes over. Saka endai munorota marotero amunoda, porofitai. Endai munodecide kwamunoda kugara, porofitai. Endai munowirirana kuti kurara nemukomana kunosimbisa relationship, profitai. Endai munowirirana kuti kukisana nemukomana kunosimbisa relationship, profitai. But honestly speaking, all the prophets will end panosvika John. And when John comes, you will realize kuti vaya vaiti izvo mai vakangoti nzve vanonakidza kugara pamakumbo havachanakidze. That's why your father and your mother vasingagarane pamakumbo. They have better things to do. Why? It's no longer time for prophets. Reality is with them. Saka Bible kubudisa pachino kuti kuprofita zvenyu zorevei. Iyeye John iyeye anoti achiparidza umwe musi mujeri manje, reality yanoka, anotumira vadzidzi vake zvikanzi endai munobvunza Jesu kuti are you the one akanzi achauya or we expect another. Zoreva kuti kana muchinge mazosvikako vanangu ndo panoyatsume kunzi munhu achinje unenge wangovo John hamuprison. Prison rakakonzereswa nezvawakanga uchipfunga, nezvawakanga uchibhilivha, nezvawakanga unazvo, whether it's justified or not justified. But I want to tell you, at times, if you make mistakes, you are going to doubt even if heaven is sure. Kana uchifunga kuti nhema, enda unobvunza sisi vako. Chese chipo dzungu iri richaperera pana John. Kumbeya taundi ichi ichaperera pana John. Kushuva pizza uko kuchaperera pana John. Uchazviona hazvizokunakidzi. Uchaipiwa hauzoidi. Why? Because unenge une doubt. Is he the elder that I dated or I should expect someone else? And unfortunately, chinobhowa neupenyu ndechichichi. Vanoti vapedza kutuma vanhu kuna Jesu. Zvikanzi Jesu akaperforma mamiracle, akaita vanhu zvakawanda, akati izvoendai munomuudza zvamaita sei, zvamaona. I want to tell you, the fact that you have an unsuccessful marriage, never think all marriages will be unsuccessful. Vachange vachienda kuhoneymoon, kusingasviki newe, uchidaidzira nemamwe madzimai edhoka, kuti honeymoon inokonzerei, chikuru kuenda kudenga. But ndoda kukutaurirai, hakuna akarambidzwa kuenda kudenga achibva nekuVictoria Falls. Hakuna akarambidzwa kuenda kudenga uchipfuura nepaboat cruise. Hapana akarambidzwa kuenda kudenga uchibva hako nepamaHeights. Nyangwe vanobva nekuDubai vanobvumidzwa kuenda kudenga. Kusafa in marriage does not mean it's an incentive for heaven. Asi chandoda kukuudzai ndechichichi, mamwe mariva amakateya muchazviona zviri kure asi hamuzozvinakidzi. Saka zvinorevei mwanangu, sisi vako vachange vagere zvakanaka, muzukuru wako achange agere zvakanaka, mainini vako achange agere zvakanaka. Munhu anenge achingonzi mukaenda kumusha kune dare, idare rako nemurume, nembwa dzawakatenga uchiona, uchiziva kuti type yembwa idzi they cannot be tamed. Asi maitei makanyanza chiprofita mukakanganwa kuita kutarisa zviri kuitika. Saka ndakuda kukuudzai nhasi pandaa kutotaura ndichienda. Vanangu ndoda kukuudzai, ma relationship eupombwe achapera in sorrow. God does not bless zvinhu zvamashandira. Ndama relationship anobvisa vanhu pana Mwari, you shall enjoy for now, but for a season achapera. Ndoda kukuudzai, ma relationship enu evakomana vatatu nevasikana vatatu kupractice achipfambi. There will come a time pauchabatwa una garden boy. There will come a time pauchabatwa una driver wekubasa. Why? Because you have cultured yourself into being irresponsible. Time iyo yamunayo nhasi is to make corrections. Because all the prophets will end with John. And it won't be long. And chinorwadza ndechiti wakamira pano wakanditarisa. Unobheja upenyu panjuka. Wakamira pano wakanditarisa. You cannot even say no to things of principle. Wakamira pano pakanditarisa. You take issues of principle as a joke. Wakamira pano wakanditarisa. You take issues zekwenda kudenga as a joke. Wakamira pano wakanditarisa.
You think Mwari aitamba paiti seek ye first the kingdom of heaven and everything will be rewarded unto you. Wakamira pano wakanditarisa. Asi iwe unoita seusingazive kuti Mwari akati kana muchinamata muti baba vedu vari kudenga mutibhedze kudya zvakatikwanira. Wakamira pano wakanditarisa usingaite relationship neachafidha munhu. Wakamira pano wakanditarisa usina relationship neanopa upenyu. Wakamira pano wakanditarisa usina relationship neane guarantee upenyu. I want to tell you how strong has been the kiss yekuti inokurambidza denga. How strong has been the kiss inokurambidza kusangana naMwari. How strong is this relationship inoita kuti ufunge sebenzi. Uri muno nhasi. Uri muno nhasi. Uri muno nhasi. Uri muno nhasi. Building a family where people will not enjoy. Uri muno nhasi with a relationship ichakutumira kumakuva. Vamwe venyu muchafa. Mazuva enyu asati akwana. Vamwe venyu muchafa musina kumboravira zvakanaka. Vamwe venyu muchafa muchichema. Vamwe venyu muchafa with bitterness. Vamwe venyu will be guilty for murder. Mauraya munhu. Nezvinhu zvauri kuita uchiona. Vanangu, it's time to think and not to think from the west downwards. Yakapera nguva yekuvarairwa nezvenyika. Yakapera nguva yekufadza nyama. Yakapera nguva yekuudzwa nemafeeling. Yakapera nguva yekuasesa kurara. Yakapera nguva yesleep over. I want to tell you, magumo enyika ano apedyo inoguma newe. And these are your lives. You are here, you are looking at me. These are your lives. You are here, you are watching me. This is not drama. Nyaya dzatiri kutaura ndedzeupenyu. Kwete hwekuko chete, hwekuko nehwepano. You owe yourself happiness. You owe yourself a decent life. You owe yourself peace of mind. What are you doing to yourself? Why are you killing my daughter? Why are you destroying your future? Why are you remanufacturing yourself? Why are you become someone else? Chichaitika to that beautiful young lady who was principled, who could see it through. Why have you been intoxicated that much? What is happening, young men? What's happening? You come here, semunhu wechurch, ochengeta sabata, semunhu wechurch, ouya pano, semunhu wechurch, omirira Jesu, semunhu wechurch, oimba, semunhu wechurch, Sabbath school, semunhu wechurch. What is happening to you? What's happening? What's happening? What's happening? What's happening? What's happening? Why can't you be serious even for 1 minute with your life? What's happening? What's happening? That's what's happening. Vanangu, upenyu menda kamwe. Upenyu ndewako. Pane vamwe vanofangwa kurambwa. Inini ndakatamba kare. Anditambire pano. And hakuna chinhu chinoita fani kwandiri. Indichirasikirwa nevana, ndindakabereka vamwe vese munomu mungori nematheory upenyu, hamuna vana ndevangu. Ndini ndine vana. Ndini ndatumwa nemubereki. Laughing at me is laughing at your parent. And whose parent would be happy with the behavior that you are displaying? Bible rangu rambani zvinoitwa nemi zvinonyadzwa nyangwe zvikaratidzwa pachena. And I come here today for you to make decisions. Munoda kunyepera kuve smart when you are not smart. Kuti you are thinking when you are not thinking. Kuti you are going when you are not going. Hazviite. It will not happen. Vatakaviga ndivavo. Vakaita BP ndivavo. Vakaita stress ndivavo. It is not going to happen to you. Saka ndoda kunamata. Vanoti Mwari takadanana hedu, but takakutadzirai. Kutadzira Mwari kunosiyana. Hazvinoti mumwe wese anenge arara kana kuti wese anenge aita zvakati. Umwe neumwe anoziva kutadzira Mwari kwaakaita. Handisi kuda munhu ari kuda kufamba. I want someone ane hana inoti that's far and no further. Uyaumira apa tinamati.
And hapana anoseka kaina aniseke. I don't love it, church. Zvekuti mukomana wako aripo hapana. Zvekuti reputation hakuna ane reputation pakati penyu. In fact nyangwe kurara vangani pakati penyu vasati varara nevasikana. Sumudzai maoko muone kuti vangani. Saka by the end of the day I don't talk of reputation. I'm calling you to Christ. Walk up front, I want to pray with you. Chechi ya Mwari hauraiwe nevanhu vari panze. Chechi ya Mwari inounganirwa nevanhu vari mukati. Famba uye mberi Linda. Tinamati. Peter famba uye kumberi. Tinamati. Hatina fani. Hatina nguva fani. Hatina nguva yekuseka ini. I don't invite people to Christ for nothing. Pano mwachada. Famba uye. Kwete zvekutarisana panapa muchitange member. Amuzi member emi. Member dzakatoenda kudenga na Jesu. Muri vatadzi mese panapa who are trying to protect sin. And you are so adamant. You want to go home, back home a prostitute. You want to go back home, which to live in. You want to go back home and live life such a you are so arrogant. Because not Mwara anazo anokuita. But I want to tell you, muchazoona. Atingarambe tingodzokera kumashure nenyaya iripo. We thought we are sending you to school and we are opening brothels. And you come and look at me as though you are watching drama. Come up front, we want to pray. Mariri mudumbu mako, neimwe watiunza panapa. Ukaona payabva, pamurume wacho wayabva, you need to be embarrassed. But you are not even embarrassed. Urikuda ndudzati handichanona matanda akumba kwa wakanga uchidyira mari yacho. Unona matanda akumba uchiuya uzopikwa panapa manje. Vachinji venyu hamusi kuenda kumba zviri free. You know what you are going to do? Ndoda unamata. Famba uye. Linda ndati ndoda kunamata. Come up front, we want to pray. Vanangu, zvinongotora courage mbichana man to be released to be saved by Christ. Mwanangu panoti sinaka ndo panodefine ini. Ndo saka Paul achiti izo chief of sinners though I be. Jesus died for me. Ukationa pachinzi Machando are right. They are not talking about me. They are talking about Christ. But when they say here he stands a liar, they are talking about me. And I cannot defend sin. This is who I am. This is my signature. Ashibadare to have a high estimate of self, which is your salvation. Linda, uya. Takakumirira. Na Linda kuri kuti auya kubva Mwari akudzwe. Vanangu ndoda kukudza ivhesi inotaurwa mukati meBhaibheri rangu inoti Jesu achitaura anoti my peace I give unto you. Not as the world gives, give I unto you. Mwari akuitire zvakanaka mwanangu. Muna Jesu mune simba rekukurira. Mufundisi weya munamatire vana vashe. Mufundisi abuda. Mwari akuitire zvakanaka. Akukunamatirai. Mwari akuitire zvakanaka. Muitirwe zvakanaka. Mupuwe simba. Ngatinamate. Baba vangu namuponesi musiki wedenga nepasi. Maita henyu nevanasikana venyu nevanakomana venyu vavaburitsa mukutsikirirwa nemuvengi.
kuti varambe vari nhapwa nekusingaperi. And I know those who have declared innocent are innocent, and they will be empowered by thy grace and thy glory. Saka ndakuda kukukumbirirai kuti saving of souls kubasa kwenyu. Saving of souls ndo zvamunozikanwa nazvo. Umwe nemumwe amire akanditarira, musunungurire mumadhaka maari. Muspiritsei nesimba risingatuvidzwi. Mupe upenyu nemagumo ane tariro. Mupe plan inoendeka. Mukomborerei paanopinda nepaanobuda, paanogara nepaanosumuka, paanovata nepaanomuka. Mukomborerei pane zvepane rinopasa, mumbomukomborera zvedenga rinouya. Mukanganwirei zvese zvaakaita. Mupei ugare mukati mepfungwa. Kana zvese izvo zvaitwa zvapera, muvaite vakuriri nekusingaperi. Baba, nekuti vafamba vakauya pamberi penyu, imimi muri Mwari musiki wedenga nepasi. I know you are going to do zvikuru kudarika zvavakumbira munyasha nesimba riri muna Jesu Kristu. Kana pane vanga vachichema, vanyaradzei. Vane mwoyo yakahwanyika, vanyaradzei. Vanorwara, vaponesei. Vaitire zvakanaka. Muzita raJesu ndanamata. Amen. God bless you. I know that my Redeemer is in heaven. Oh, I am who's waiting for me in that land. Heaven, la pongongona ezulini. I know that my Redeemer is in heaven. Oh, I am who's waiting for me in that land. Heaven, la pongongona ezulini. Mina ngibandezeli kazelika nyagala ngaye ngibiza ngosabela no don't shut me out, no don't shut me out, let me stay. When it calls me, I will laugh. Yes, I'll meet him over. No. Don't let me stay. When he calls me, I will laugh. Yes, I'll meet him over there. Gisamangala mina biyamkumbula nganina. How he left the heavenly kingdom ukuzofela khonala. Gisamangala mina biyamkumbula nganina. How he left the heavenly kingdom ukuzofela khonala. Mina ngibandezeli kazelika ngaye ngibiza ngosabela no. Don't let me stay. When he calls me, I will answer. Yes, I'll answer. I shall meet him over there. No, don't shut me out. Don't shut me out. Stay and see. When he calls me, I will answer. Yes, I'll answer. Meet him over there.
lived a life of sin. Lord, I have strayed from your path and now I face your wrath. Of all the evil doing from within, how can a sinner such as I deserve your grace to the extent of your death? My Lord, your love and compassion no one can replace. I am in awe of your mercy. Never shall I stray from your call. Me